Pamwe vanhu vanongozvitaurira nyaya asi inozongokonesewa kuti indirane nezviri kuitika. Moboys watanga nyaya yekamera quality yazongonze maititi naMadam Boss vane maproblems nefilter. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Moboys anyora akati camera quality can make you think some people are above your level. Meet them in person, they look like dry fish. Manetizens abva angoganikira pamusoro penyaya iyi akati wedweka taura yenyu because ini ndakatozosangana naMadam Boss. Ndakati tiri kupiwa pressure nemaiPhone users. Shuwa ganda ravo kuunyana kunga renzou. That's why achifarira filter because hakuna celebrity rakadaro. Ini ndine skin kudarika Madam Boss. But handina hangu pressure. Then umo abva angoipindura ipapo ndokuti aurevi nhema indakasana maititi ndikakachamadzwa kwazvo kumafuta aya avanotengesa asi havamazorewe here kuita kutsva kwakadaro. Okay, so vamwe vakati inini ataura hako madays andaiziva maititi through internet ndichitovachiva pandakazoona face to face feeling rese rakatoti so vanhu vari kuti ivo nyaya yekuramba vanhu vachishandisa mafilter, we don't even know what you look like in reality. Iko zvinova kuti chero vachiita live vanhu vanenge vakaisa mafilter but muso vakazosvika kuairport vachibva kumaBET vanga vari like a real face. Saka vanhu vanobva vashamisika. Ivo vanototaura one guys kuti zvamunoona takaisa filter chero maititi vanotokuudzai kuti guys ndaisa filter and you can actually see kuti pane fineness yeskin. Kune vanoita zvekutenga nekutengesa nemi munongoziva kuti zvinenge zvakaadvertisiwa handizvo zvinenge zviri paground. Pamwe pane pakatonzi Big Mac kuMcDonald's uko asi wapinda mushop unowana riri Small Mac. Saka advertising nezvimwe zvamunoona pasocial media siyai zviripo. Handi ndosaka ichii social here guys. Okay, do leave your comments on what you think. Toramba here tichiisa mafilter kana kuti tiuye dry.